Yechino chiziviso chinokosha kuvacheri vegoridhe. Takunzirai magold detectors. Ndofunga muri kuaona andinawo panapa aya matsva chaiwo kwete zvokumboshandisa rakamboshandiswa nemumwe kwete. Magold detectors matsva nemabhuku acho ndofunga muri kutomaona aya. Haikona kungochera goridhe muchingofungidzira mugokuvara muchichera pasina. Iyi ndiyo mishina yamazuva anoka inoita kuti uzoti goridhe randiri kutsvaga riri apa. Naizvozvo tibatei isu veDrumas Media tikutoreka tikusvitsei paanother level, nekuti kana makuwana goridhe obvious makukwanisa kusvika paanother level. Drumas Media taking you to another level. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi uno tadzoka zvakare kwasadza ndingati padyo zvikuru nekuya kwa James Chimombe kwatakambokupai nhau yaJames Chimombe, tikagokupai zvakare nhau yekuya kurwizi kwatakatorwa mufananidzo yakazobuda tichiti chinhu ichi chinofanira kunge dziri njuzu. Ndo area yatingati ndo yatiri uko kwaitika chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza. Pane mwanasikana, mwana aizikanwa nekuba zvemhando yepamusoro, amai ndokutsamwa ndokurova mwana. Marovero ndo avakatadza, mwana ndokusvikira kufa. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Baba, totanga chitine matambudziko. Mungatitsanangure kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo? Kutaura chokwadi pamberi paMwari, mwana anga aine misikanzwa. Mwana aine misikanzwa ini panapa akaba kuba kwanga achita akataimira vanhu kudzimba dzavo, anosvika otora zvaanenge atora oisa mugomo, unopota achigira mugomo. Ivo panopamba handina kana imba imwe chete yaasina kupinda, achivhundunyura mabhegi ese kana iri mari. Pamwe vekumashopu ndo vaitozoti mwana wenyu auya nemari hunde, vochibata mari iye votanga vatudza toenda tonotora mari. Kusvika ndanzoona zvinhu zvarema, ndakaenda kumaticha. Maticha akadedza mwana uyu zvaari kuita zvandiremera. Kumba kubva kumunin'ina wangu kwababa kwevanin'ina vangu vese apa anga ingoita misikanzwa iyo. Ndaenda kumaticha, maticha vandibvunza, ndakavataurira ndikati mwana uyu handinetsi. Maticha vakamutora vakagara naye pasi, vakanditora vakanditaurira side story yemwana, vakati kwauri baba tawana mwana asina chipomerwa newe. Ndikati zvino pane chii? Ndaikumbira kuona mai. Ndikauya ndikaudza mai vacho, mai vakaramba kuenda kumaticha. Zvino ndodii? Ndakakuvara ndokuenda kuHarare. Ndaenda kuHarare, mwana akadedzwa nehanzvadzi yake, akagara naye. Hanzvadzi yake yamunetsa achinetsa kudaro akasiya mari yechikafu. Anotora mari iya, vana voshaya mari yemuriwo yechingwa. Kusvika mwana hanzvadzi yake yakaramba ichingochengetedza hanzvadzi yake kusvika mazuva ekwana kusvikovhura zvikora akwana. Akauya kuno kumusha mheno akanga apuwa mari yamai
yehuku kwaNdawana. Mari iyoyo mwana akaishandisa asina kutaura namai. Aona kuti mai vaziva kuti mari ndakapuwa. Akatiza akadzoka kuHarare nebhazi. Adzoka kuHarare nebhazi. Mai vakazofonera bhazi vakwasenga vaiteera kutsvaka mwana. Vanhu vemubhazi ndokuzoona mwana ari kubackseat. Vanhu vebhazi vasvika kuHarare vakanditsvaga. Ndiyo ndatambira mwana pavanhu vebhazi. Ndiyo ndati hawa mari yenyu chakuigira mangwana ndaitsvaga mari ndashaya. Mangwana ina ndo ndavaigira mari yaakabva nayo kuno neyekudzoka kuno kumusha. Mwana adzoka akasvika pamba ndakafonera mai ndikati musarove mwana. Ndasvika panapa ndakasvika kuti kuna mai vacho mwana uyu zvaari kuita izvi ini ndatambura ini. Vamwe vakati imbofambai nemwana. Ndikati ndaida ndawana mari ndatanga ndamboenda naye kuDNA. kuDNA ndokwandainowana result yechokwadi yekuti kana tikaenda paDNA ndochinyatsoona kuti ndiri kufamba neropa rangu here nekuti mwana uyu ndiyo zvaari kuita zvese ndashaya kana pekutangira. Vamwe vana ndaidzora ndine vana vakawandisa asi uyu manitsero andiita andishungurudza. Asi handidi kuti mwana arohwe. Ndoenda kumaticha mai vakazouya here mukavabatsira pamwana. Kanza mai asati avaona. Zvino ndoidii kuti ndiende kumapurisa nestatement yandangangomaticha mukadzi anga achisunga. Ndikati zvino mai leti ndodii. Kanza inini zvaleti handiti hamudi kurova mwana. Ndikati aiwa mwana usarove. Mwana handidi kuti mwana arohwe. Saka nezuro ndiri kubva panapa pane munhu angandidedzawo kuti ndimubatsire kutakura mvura. Vana vake vakatouya marumwe zuro. Vasvika panapa vana ndikati ngavachirara pano ndomuka nemi nemombe. Ndokumuka nemombe kumakota to 6 ndichienda ndakaenda kwaNdawana ikoko. Ndiri kwaNdawana ndakazoona vanhu vatumwa nabwana angu mupurisa anotendai Daniel Smith. Ndikanzi baba ngawauye kuno. Kwakanaka here. Mai vaponda mwana asi haasi kuwanikwa. Vaponda mwana? Ini kumba kwaina handiendi. Kana zvakatodaro ndawenda hangu Harare kana Bulawayo ndonogara. Because ngapedze nyaya dzake ega. Ndiwo ndadzorwoni vamwe vandaive navo ivapo kanzi aiwa hazvinzaro. Pamwe iye atozvinozvisunga. Ndosvika pano ndobvunza baba. Kana baba zvechokwadi mwana uyu adi mai vachona vaenda kumapurisa asi mwana ndandita zosvikofukidza kudai. Mwana anga achirohwa akasungirirwa akadai tambo dzakamira dzakadai. Kupashaiwo vasikononora mwana here. Kanzi pauya mai namai nini vakumbira mudzimai wako aramba vangosiyiwo mwana akasungirirwa. Ndikati saka hapana zvekuita ino ndichagodi. Ini mwana uyu mukadzi uyu ndakamutora aine vana vake vairi. Vana vake ndikapinza chikoro. Ndapinza chikoro kusvika vese ende vaingondibirawo zvechokwadi asi handidana zvandaita. Zvino munhu kusvika pakuponda kuti DNA kwakusina kuipa. kuDNA hakusi kuti mwana hasi wangu. Ndokuti ndibate chokwadi kuti ndiwangu here. Zvino kana wauraya kudai ndoziva zvipi. Amen. Mwari ndiye anoziva. Nokuti ko Mati vanga vaine vana vavo 2. Ko uyu anga ari wekutanga here kwamuri. Saka mama ine fungidziro yekuti kuda akauya nepamwe. Nekuti Musikanzwa ndakatura nebandaigona napo. Ini ndakashanda nevana vechidiki kwenguva yakareba. Asi ende vane Musikanzwa ndo vandaitoda. Ndichiti vamwe kana ndatovato yakaoma musoro ndotoendesa kumacamps kuorientation neNational Youth Training Service. Ndakaisa vana vakawanda vamwe vato vanotyisa. Asi handina mwana wandaikundikana. Zvino uyu zvatondinetsa. Ndakazama nebandaigona napo. Handisingarovi ndiita wokurayira. Kurova kurova munhu handikwanisa hangu paupenyu hwangu. Saka muri kuti here mama vanogona kunge vakauya vaine pamiri musati mavaroora. Pavakauya vanga vatione pamiri. Kana uchiti udaenda kuDNA moza mukadzi kana uchimutora hauzivi kwaanenge ari. Unoda kuti uchinyatsonzwisisa kuti ndakuenda papi. Nekuti Musikanzwa yaka aiwa munozi chokwadi vana vane Musikanzwa varimo. Asi ukamutsura haazodzokorori izvo mangwana. Zvino waitoti ukamutsura ane atoo mberi kwezvauri kumutaurira. Ko vamwe vana vakauya navo kuba ikoko kuripo. Kuba ikoko kutaura chokwadi vana vava vachingoba vese. Iyo ava vake vachona naiyeyu hapana wangu wachiwana uyu wangu wachitura. Vamuri kuti ndo venyu vasikuba. Aiwa hatudiki mumwe ane 4 years. Mumwe ane 6 years.
nekuti sei tiri kudaro tiri kubvunza kudaro, tiri kunzwa imi muchitaura kuti makatombomutaura kuti dai taenda kuDNA ihongu manga matoona karekta yemwana exactly kuti haisi yekwangu iyi. Aiwa, kwete kuti haisi yekwangu, ndanga ndakuda kuwana pekutangira. Ko nekuti tikanzwa mataurwa ari kuitwa nevanhu, mabiro aita mwana, tikanyatsozvitarisa zvodza zvinge zvisiri zvega. Exactly. Ko imimi sevabereki makamboedzawo kufamba here kuti muone kuti chii chiri kunetsa kumwana? Ini mararamirandu andakatanga kuita paupenyu hwangu ndimba kuti mai yangu nababa vangu vakananira muchechi mamwazha, saka belief yekufamba kwandiri iri kure. Ko iko kuchechi kwacho iko wamwazha? Kwamwazha taingoti kana paine dambudziko une nzira yavanongoudzwa ikunamata nayo nekunamatiro, ende dambudziko iroro richitopfuura nenzira iyoyo. Zvaka zvisina kana kwawaenda kana uchinzi inda kuna nhinga anokunamatira dambudziko ratopera muvangu wewe. Saka muchiri kuenda here kwamwazha? Kwamwazha ndakamira. Asi kana kuri kune dzimwe chechi idzi zvinezvo zvavakutaurwa zvosiyana ndezvandakakura ndiri mazviri, hazvienderani neni. But dambudziko rapinda mumusha kairi, nyange muine mabhilifu ekuti ina handifambe, ko makadii kuti amai ifamba ne? Vava vachifamba vachitoenda vanamata masowe uko zvovotsanangudzirwa zvivoti vazviita asi hazvisi kupera. Maprofita emasowe akawanda akamubatsira mwana wenamaya vakawandisa, asi hapana chachipera, angaitozoita zvinodarika pama muchiti. Ko pataurwa nawo yekusungirwa pamuti anga akasungirirwa sei? Zvinhu izvi ini zvakaitwa ndisipo. Vanotaura vanoti anga akasungwa makumbo nemaoko, vanyobva vamonera neropu ichitenderedza muti uyo muputi uri papo. Vanyobva vakutanga kurova mwana vakamaniriza kuti akanga akapfeka trouser rejini, saka hanzi vakamukurura kusara aine shoti, ndovakanga kurova futi asina hembe kubva utsoka uko. Handizivi kuti vairova kusvika papo. Anga akura sei mwana? Mwana yanga ane 12 years. 12 years. Anga ari kuita chii kuchikoro? Grade 6. Grade 6. Ndine zvandingangotsanangure nemuono wandakaonawo pazuva ranezuva. Ine imba yangu iri kuseruka, saka ndaive ndakatozorora ndiri pamba, ndakaona mwana achiuya mukomana anosenza pamba pemwana apo. Saka akangosvika, ndikati ko kune aifamba kudaiwo zvaita seko muzukuru iwo. Saka sekuru zvanzi uyai kuno. Ndikati watumwa nani? Saka ndatumwa nagogo vari kuseri. Ndikati kwaita sei? Saka chinzi mailiti vari varova mwana. Ko ino ndo zvavangandidanire here? Saka sekuru nechimiro chaita mwana, imi semupurisa vati hande tinotora sekuru vauya. Saka ndakasumuka nemukomana ndikati taura chokwadi. Zvikati chokwadi sekuru zvandiri kutotaura leti watofa. Ndikati ndakatora chinhambo chokuti ndifambe ndisvike kugedhi kumba kwangu, asi ndakayeuka kuti kuno kune kwadaiwo sebasa rangu ndakadzokera kumba ndangu kunotora mahandicapsi angu. Ndauya ndakasvika panapa ndikaona mukuru wangu vakagara padanda apa vaina namai guru nemuroora wamanzwa achitsanangurwa panapa. Ndakasvikogara pana mukoma ndikavabvunza ndikati naye mudhara zvaita sei? Mukoma vakangondipindura vachiti uyo leti uyo afa uyo. Ndikati ko zvaita sei? Saka chinzi warohwa namai vake, ndo vasvika pakuti vadi vamuurayi kudai nekurohwa. Ndikati ko ivo vari kupi? Handisati ndasvika pamwana nguva izvozvo. Ndikati ko ivo vari kupi? Saka chinzi amai guru vakanga vakagarapo. Aba munini?
iye zvinozwa moyo kudai maona vakomana iri kumusoro ndaona vakomana chimhai nejinga iri vari 4 ndikati vange vachienda kupi saka chinzi maileti panapa ini nditofungidzira kuti pamwe vari kutanda mbudzi kunoku saka ndiri kudodedza kuti konha maiguru hapanawo vakanzwa kudaira izvo vatomhanya vakuenda vakomana vaitsvaka kunoku ini chisvika pano ndinopa ndikati aiwa vakomana chidzokai kuno ndichiti vakomana chidzokai kunoku ndakabvunza kuti mundaraunda naye mundara chii chaizvo ichi saka ndiletu kati ko baba ke vari kupi saka baba ke vaenda kunotakura zvitina kwandawana saka ina ndakafungidzira kuti pamwe vanotakura zvitina zvekuchikoro semunhu ari mukomiti yechikoro ikoko ndikazochinza vanga vaitakura zvitina vachisawo pane imwe imba taa zvakanaka ndaiedza kuda ndimufonere kuti svika kuno foni yake yanga isingaiti zvakazondiratidza kuti foni akanga asina ikoko akanga asiya kuno kufoni muone kuita kwazvinoita zvinhu anga asiya foni yake kuno kumba saka ndakazotuma vakomana kuti mhanya munomutsvaka nomva vakomana vamhanya futi kunomutsvaka kwandawana apa ndanga ndafonera vamwe kwandawana iwo kuti kana muchinge mandionerawo baba apesha muti vasvike kuno ndine nhau yakatomarara kuno saka wandakafonera ini shoko anga atorinzwa achinzi ndichamutarira izvo andisandamuona kati zvakanaka baba vake vasati vauya vanhu vakangotarira mwana saka inini semunhu ndinozivawo mutemo wekuchipurisa pane zvandakataurirwavo ndakati kamuzukuru kakadai handei kumba kunobva tauya kunoko ndova ndati ndipe jira iro nerero ndomba ndaenda ndo pandakachitanga kutarira kumwana ndisati ndamuvhara kuti ndione mwana uyu kuti anga achikuvara sei mwana munoziva makuseni aya ndonga vanokutonzwa kunoye kuchiita vanopfeka matrauzi mukati handiti uitake maa mashoti akanenge akapfeka mukati saka mwana ndakaona mwana akakumurwa trauzi rakumurwa ranga rakasvika kuno kutsoka paive netambo hombe yakareba at least about kana 2.5 meters dzemagonyeti dziya dzakaroreka dziyai mwana akanga akasungwa kumbo 1 tirauzi rakadonhedzwa kunoko saka mwana airohwa kunoko saka ndakatanga kuona kumwiri wemwana ini kunoko ndokwandakatarira kumasaidi uku kwakanga asina akaudi kusimbira dhiresi yake risingasviki kwakanga kwakazvimba ruoko rwake rwekurudyi rwokuruboshoro ndo rwakanga rwakanyanya kuzvimba kubva muno nokuti kuno kwanga kwavharwa nehembe zvichidzika kudai ndo kwandakaona kubva panapa zvichika nekubendeketa ruoko rwake rwanga rwadi rwazvimba shamu dzakadhenda kudai saka ndakabva ndazomuvhara apa pandakatanga kuchibatana nekukamba saka ndakubatana nevekukamba mukuru wangu yakandasangana namaeleti vachimhanya vachiendawo saka kune mumwe mupurisa wandobata naye kunoko anogara palaini riri papa saka muroro akanga akumhanya kunozvipereka kuti ndauraya mwana unfortunately akasvika nomba awana muchinda uyo achinzi apota kwamanyukire kuseri kwegomero nomba amhanya kuseri kune vamwe vandinobata navo futi vari padhuze nepatownship irapa ndo kwaakamhanya ikoko kunoti anozvitaurira kuti ndo zvandaita saka vadaro mapurisa andoshanda nawo ari kokoko ndakanga ndavafonera vanga vakuziva nyaya yacho ndiri kuno saka vakabva vanodhumana ikoko 1 ndiyakazoenda naye kwasadza nebhasi ofuchi yaitoda kuti kupinda mubhasi nomba ndati inini zvondoita ndodini ndiri ngofunga ndiri panapa nomba ndafonera vebhasi ndikati Salini ndiwo ndoziva kuti anofamba nebhasi racho nokuti namba dzedu vanadzo Salini kubva paFiat kusvika paSengwe mastations aya hapana here mai wawambotakura saka chinzi nakondakita uyu mai vakadini ndikati vatsvuku vatete saka chinzi vaita sei ndati aiwa pane nhau yandiri kuda kuti ndikutaurire kana vari mumhazi imomo saka chinzi vauraya mwana here ndikati wangu ndivavo vandiri kutaura
zvikachinzi nawo ndaunowasiya kukamba kwenyuko kati aiwa zvakanaka saka indangana kuchifonerana nevekustation kuti munhu abva kuno kwaita zvakati zvanambutsanangura adi asvika here saka vekustation vakandipindura vachiti asvika takugadzira kuuya saka vakazosvika panapa zuva roda kunodokawo kuti risingamuti ndongakonga uri kumapasi 5 kwati kuma5 nomba vasvika nomba wana bhodhi iripo pananga ndakaivhara nomba vakuru vadi vavhura vaive neshamu dzairovesa mwana shamu idzi ndedzemunzi dzatotemawo muzvokuti ndo dzinopurisa dziyedzi nevanhu vanachipura rukweza kana mhunga nawo rwakadimuka ndichiona kuti ndo shamu dzachoresa mwana nezvimwewo zvitanda zvandakazoona kuti zvanga zviripo asi shamu dzakadimuka ndikachengeta zviripo saka ndo maonero atakaita munhu ndizomusumudza achizoenda kustation svika pari zvino ndandingotaura nevakuru vekustation kuti zvakamirawo sei saka vange vachindionesa zvinofanira kuita mberi nekuti mwana akunoitirwa postmortem yako akunoitirwa kuHarare hospital isu taifungidzwa kuti pamaybe vanongaifungidzwa kuti pamangaendiswa kuchifu kana kumarondera but at least ndiri kuona kuti pane njodzi dzakadai mapostmortems ari kuitwa kuHarare saka ndo zvandiri ngoedza kungofonera nevakuru nevemhuri vangu ndo maonero andakaita inini panhau iripo ndingangoti ini ndinonzi Jemba Samson Mhisha ndine sabhuku womubhuku rino saka chiitiko chakaitika ichi ini chakandivhiringa vanangu nokuti mwana uka ndingati hangu aive neruoko akamboya kumba uko akasikotora poto dzangu nemafuta nezvimwe zvakadaro akaenda nazvo mugomo ndakazonzwa nawana ukwamuzonzini vachitiyo nehumba imbotarisai kumba kwenyu reti ndamona ari mugomo achitobika mahumbwe neraisi nedovi nezvimwe zvakadaro nokuti ndaitenga nemagaba edovi but reti wakatora zvese akaenda nazvo ndikauya nazvo bana mai vacho pana ndikata muroora mukusikana uyu akasvika kumba uko vakanditorera zvakati vakaendako vakandotaura nemwana akaburitsa zvinhu izvozvo ndikati areti muzukuruka cherega kudaro unoona ndinongo ndega handina mbuya kana ukatora zvinhu zvandinodya hazviiti kwazi reti akanzwisaka handinazo ndichazoona kumba kutorwa kwezvinhu zvangu nokuti ndakanda kukiyawo hamena kuti kiya aiwana kuno saka aitora hongu mwana asi zvakazoitika izvi zvakandibaya pamwoyo tinoziva kuti vana vese kana kukura kwedu isi taiba asi anabereki vedu havana kumbosvika pakutiponda zvakaitwa namaya vakavhiringidza vakaponda mwana haongo angave nechikonzero hake chokuti aiba asi ini zvakatondibaya pamwoyo chaizvo kuti vaiurayira muzukuru wangu kuti ari kuba ndakasvika ndikasangana namai achapo asi ndiri kuenda kwamuzonzini vatomuponda kuno komuri kuendepi ndiri kuenda kunotaurawa kwamuzonzini ndikati koyamba yabekwa zvikanzi aenda kwachigutei ndoko akanditora shuga nehameno zvaanonzi akanditora kwachigutei ndikati izvozvo bedzi ndinozava zviri zvokuti zvinhu zvinotsiwa zvine basa rete aigona kungotenga kwete kuti afire zvakadaro muzukuru wangu kumurayira zvinhu zvakapusa kudaro zvakatondibaya hangu pamwoyo asi chiitiko ichochi mumusha mangu muno hanzi kuchida chakaipa zvokuti chiitiko ichochi chokuti vanhu vanourayira vana zvinhu zvisina nebasa rese zvisina kana nebasa rese hazvina nebasa rese dena aba mombe watabva kuti munhu akaba mombe kana mbudzi munomuita se kuba zvinhu zvinodyiwa zvine basa reizvozvo saka ndo zvakafira mwana wangu zokuba zvinhu zvinodyiwa kurohwa here akasungirirwa pamuti mumuzukuru wakurohwa akasungirirwa pamuti kana imbwa chaidzo dziri kurohwa dzakasungirirwa pamuti zvakatondibaya pamwoyo chaizvo mafiro akaita muzukuru wangu saka ndizvo zvasavazukwana wangu tine urombo sekuru chirega henyu kuchema asi dambudziko iri hamusi kuona here kuti pamwe imimi wechikuru
maifana kumbofambira mwana uyu, nekuti nhau dzakadai so dzimweni nguva ingozi, dzimweni nguva kusundirwa mhepo nevakashata, zvaida kutsvagwa kakuona kuti chii chiri kuitika kumwana, nekuti pazvazosvika apa paratidza kuti makanga mazviregerera. Apa hamusi kukanganisa mwana uyu nekuti zvaifanira kuti zvingadai zvakatofambirwa zvokuba kwaita mwana uyu, zvaifanira kutofambirwa nesu vakuru, asi zvakakodzerwa zvokuti mai vacho nababa vacho vauye vachiti baba tikadai tambobuda toona kuti chii chiri kukonzeresa pamwana uyu. Vanhu vaiuya nekuuya pamuroorani kuti ngatifambe, ndenge ndiri kupima mwana wavo. Tine urombo. Amai vaiyera chiya mutupo wavo Nai taura tenzwa bapeshi. Jeure. Ha? Vana jeure vanzwa. Mutibona runzonza onere. Zarambuya vanoti nzarambuya. Alright. Ime musha muno muchera chi? Tinera soko. Soko mukanya. Mungatitsanangura kuti airangwa sei? Ini zvekuti nditsanangure kuti airangwa sei handina chakakwana chandinyasoziva. Ini kumba kwangu kuseri uko tikadarika idzi pamberi apo. Saka ndingatoti taive tiri kurwari musi weSaturday tichipura zviyo. Saka zviyo zvangu zvakaramba kupera, umba tatakura zvimwe umba tauya nazvo kumba tikatorudzira kupi kumba. Saka tichiurudzira kumba maiguru vakati mangwana ndiendisipo mainini handisi kuuya kuzourutsa, ndoda kuenda mumusha kwangu, mumusha kwambuya wako kwachautama. Saka isi ndaingo ndiri busy ndiri kumba kwangu tichingoita zvekuurutsa zviyo zvangu izvozvo naamweni wangu nomwe mukadzi wataita dedza kuti atibatsire. Saka tiri ikoko kumba ikoko indaitosuka ndichimoza uchisuka zvinhu zvine chingoita noise, ndichitokwecha mapoto nekusuka nekudi vana mai ndo vaiurutsa zviyo nemukadzi wandokutaura. Saka ndiri pakusuka ivo ndakati chega itore poto ndinesa raisi kuti kana ndakuenda uko ndendabika vanhu vari kubasa vouya vodya. Maiguru vakabva vauya kunoku kumba kwangu vakati mai vikura vamweni vangu mai leti afa kumba uko. Saka indaive ndiri kuseri mai vakati uri kutikwa iwe zvikanzi leti afa nei, ndanjimurova ndakamusungirira padanda ndakamusunga zvine simba. Saka atombodedzera kuti ndiri kuda mvura, ndiri kuda kuita tsvina. Saka ndamuti haumwe mvura iyo handikuitira ipapo tsvina yako. Saka vaitaura namai zvikanzi nini. Saka vakatosvikovhomora foni yangu vachida kuisa yavo. Umba zvatoti namai zvino zvavakudzokera gara uda unotiza iwe. Saka vakatogara umba vatondidedza vakati uyai kuno. Mba ndaenda zvikanzi mukunzwa iri kutaura namai guru venyu. Ndikati ndiri kuzvinzwa. Ndikati imi chiindai ndozotera zvikanzi aiwa handei tese. Saka takauya tese pano pamba takasvika pamuturu. Tikaona mwana hanzi inini ndaiwa chandiri kuko. Mwana akaita zvekuti ngondi kudaiwa. Paakapedza kuti ndiri kudawo mvura ndipewo mvura, mwana akabva ati ngondi. Hanzi saka ndakati iwe leti uri kuda kuzvijaidza zvinhu maiwe sumukapo. Hanzi saka ndakaendapo mumba vaya vatotsanangudza mwana anga atosunungurwa vatomusunungura atongoti rabada ari pasapo. Saka mai vakatanga kuvatuka vachiti musatanyoko chichi vachivashaudha zvavanga vachida zvadi zvaitika. Omba wadi zvikomba watoti uyai mundibatsire ndimuise mumba. Ndikati ina handibati, imi kana muchikwanisa ndimaita basa renyu itai sumudzai muise mumba mega, ina handibati. Nekuti mapurisa panouya anoti vakubatsirai kusumudza ndiani, plus mutemo unoti kana munhu aponda munhu haasumudzwe mapurisa anongouya achiwana munhu ari panzvimbo yaanga ari. Kana muda kusumudza sumudzai. Saka vakatomboita simba rekuti ndomusumudza ndega ndoisa pai mumba. Mai vakatisumudza isu chete takangomirawo. Saka tiri ipapo takabva tatuma mwana kunodedza vamwe baba asi mupurisa vanogara kuseruko. Tikati mhanya mwana unoti uyai kuno izvezvi. Saka mwana uya akamhanyawo zveshuwa akanouya nawo. Vauya nawo ini ndakati chega inimbodzokera kumba ndasiya ndisina kupfiga madhoo plus zviyo zvatachiurutsa zvaa zvakangozara pasi mbudzi dzinodya. Saka ndakadzokera ndikavasiya varipo ndindaitodzinga chimbudzi chibage chiri papachi. Ivo vakagarawo vachingotaura nani namai. Mwana akangoti rabada. Vakanditi batai, ndikati handibati. Itai zvamava muchingoita pai, zvamava muchingoita itai, ina handibati mwana. Vomba ndauya kunoku ndindaitodzinga mbudzi idzi ndichidzipotsera dzichinda. Saka ini pandakabva vakaona kuti mbuya akura vomba waita chance yekungosvotoka kwavo vakangoita kunge munhu ari kudzinga mbudzi vomba watoinda. Vamwe vakazoteera vataita tumira vanhu kuti mhanyai kuno muone zvaitika kunoku.
vakabva vauya vakaona vanhu vakafamba negomo rese iri vachivatsvaga vachifunga kuti pamwe vazvisungirira kana kuti pavapinda mumba vatora mushonga vakamwa. Vanhu vakavashaya, vakomana vatatatuma kuti mhanyai mutsvage negomo, vakavashaya. Saka ava sekuru vatezvara sabhuku vakazobva vakadai vakati maileti ndasangana navo vachiti ndiri kuenda kumupurisa kwaMuzonzini. Ini ndaenda kungoita kuzvinzwa nevanga vari pano. Saka vazouya baba vedu mupurisa vauya vakazama kukonfema kwaFiado kune bhazi rinopfuura kuma11 vaifunga kuti pamwe vapinda mubhazi vaenda Harare. Saka vakafonera vebhazi kutangira paFiado kusvika kwaSengo vachiti mambo kana mukakwidza mukati zakadai so mutifonere. Ombva vatofonera mapurisa kwaSadza. Saka ivo vakadai vakafamba kwakuenda kwaSengo. Vaenda kwaSengo vamubva vatonotaura kwaSengo kuti ndaura ichi ndasiya ndarova mwana saka ndatomuziya hapo. Zvekuti ava mupurisa vatezvara ndovakatozoya kumufukidza yakanga angoshama isitakati hatibati neshamhu dzavo dzaingowo dziri pamuti ipapo takati isatibati imi ngoitai vakati ndosiya ndamusumudza ndaisa mumba. Mai vakati kana une simba racho sumudza uisa hako pai mumba isatibati. Saka vakangomusiyawo ari panze ipapapo svika mupurisa auya ndiye akazomuvhara. Saka ndoti ndo maonero andakaita. But iwo mama vanga vakura sei? Mai mai vati kurei kwamuri vakuru? Vatori ndivamwene vangu vakazvara murume wangu. Oho. Pamakawaona vakamboratidza here pfungwa dzekuti vaigona kuzviuraya? Vanga vatori soba zvekuti pavakatoya kumba kwedu uko kumba kwangu vachitotaura kuti ndauraya mwanaka. Mai vakatoti saka nhaiwo hausi kurohwa nehana here? Vakati handina kana hana iri kutombondirova ini. Ndakatogwinya mai musatombondityire handipana ndakatosimba zvekuti vaitoratidza kuti munhu atori soba zvekuti kana zvigai vanga vasina. Chero kutoinda kwacho chero vaitofamba panapa vachitotaura kuti mai ndini ndatouraya mwana uyu ndatomurova ndachingorova pese pese ndatomurova mwana uyu ndatomurova pese pese. Hanzwi anga achinditambudza zvinani ndinofira zvangu kujeri pane kusora ndichitambudzwa nemwana uyu. Vanga vataura mwana achingoti rabada. Mai mva kuti chimbotora mvura umise mukano. Ndofunga pa kuzouya kwavakaita kumba kwangu vanga vatoona vatoita sainzi dzese vatopedza vatoona kuti mwana atofa. Vakati ndatombozvizama zvese zvamukutaura ndatozvita. Vakatora mvura yavo umva wangosvikomwaya. Ini ndaive ndiri kuno ndakangomira ndichidzinga mbudzi umva watomwaya. Saka pandakazodzokera ndakuti amai ndasiya madhoo akashama chega ndidzokere mbonopfiga madhoo. Ndopawa ndakati saka vazodira mvura iri zvikanzi vadira asi hapana action zvikanzi mwana atofa kare ndasara ndouya kumba kwenyu mwana atofa. Zvakaoma. Saka imi maonero enyu tomboenda kumwana uyu mumazira amaita mwana anga akamira sei? Mazira andaita mwana anga achita musikanzwa zvechokwadi. Asi isu taingovabatsira maiguru izvi zvakutoda kutofamba. Ipo paiti ndiraenda kwachatama kwacho vaitoti ndira pane muprofita wanoda kuendera kwachatama ndira kumuka kuma4 vachitondiudza mani patakabva kurwari kuzviyo kwangu vachiti mangwana nditoi ndoda kumukira kwachatama kuma4 ndoda kuenda kumune muprofita ariko ikoko wandoda kumbonona. Mwana anga achita musikanzwa zvechokwadi. Asi isi taingovabatsira kuti musarove mwana. Kana maona zvanetsa ini muindisei kumapurisa. Kune jeri revana 1 ririko muindisei kumapurisa kana maona kuti imi pamama muchifunga padi pakwana. Saka musikanzwa yake mwana uyu yenge iri yekuba chete pane here imwe musikanzwa yaaiita? Musikanzwa yake mukasangana naye anga ari mwana ane tsika dzisingatomboiti zvekuti anototi anga asingaregi kukwazisa chero akakubira nhasi chaiyo mangwana anotofuma achiti mamuka sei mama. Asi kuti zvaingoita kuuya unge mhepo chaiyo zvemwana iyoyo. Mumwe musikanzwa ese anga asina asiye kungoba iyoyo chete. Dambudziko renge riri pakuba chete. Chete zvimwe zvese zvanga asina dambudziko nazvo. Chero ukamutuma anga asingarambi. Chero kusangana naye agokutirega kuti maswera sei mama hazvisingaiti. Izvi tiri kutochema chaiko ndikutonzwa kutorwadziwa chokwadi nokuti mwana anga akareruka pakutuma chero anga ane musikanzwa zvake. Waingoti chero wakati leti uya unditiriwo chakati aiuya. Saka tiri kutonzwa kutorwadziwa nhasi. Kana kurima airima aive nesimba risingaiti aishanda mwana iye zvokuti nhasi handatomborara kutaura chokwadi ndichifunga kuti sichireti atofa zvechokwadi.
Saka zvinhu zviri kundirwadza zvichokwadi vanhu vaMwari kuti imhepo zvai yakangosumuka kuna mai vacho, asi takanga tichizama kuvabatsira. Ndikati vabatsira ndikati mai guru kune jere revana, indisai jere revana, kune jere revana randoziva uri kugweru. Kana maona kuti mwana anyanya anombonorangwa ikoko nemapurisa anodzoka anaka. Ini mwana watete wangu aimbozviita asi akaenda kujeri regweru iroro akanodzoka amunhu kwai ndichitovabatsira. Saka ivo ndongotiwo pamwe imhepo yekumusha kwavo yakavabatawo yanga yangovabata kuti vazosvika pakuponda mwana wavo wavakabereka. Ingova ukarova mwana wako unowanzwawo kuti pandarova pakwana chega ndimuregedze, indaitoi naye mwana aiba yeye. Asi ndakasvika ndiri pakusvika pakuneta naye mba ndangomusiya ndikati hameno ini ndangozvisa kuna Mwari. Wewe wakanga wataona nezuru panapa. Mwana uyu anotuma. Andonawo yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe tonga itinzwe. Munoti kudini nechitiko chakadai so zvinorwadza. Inini maonero angu hakuna mubereki angade kuti mwana wake afe. Dzimwe nguva hasha pachadzo dzinogona kukuitisa zvisiri izvo zvozopedzesera nyaya. Amai ava muchizotarisa vakaenda vega kunozvisa kumapurisa kubvuma ikoko kuti aiwa ndakakanganisa kana kuti ndakanganisa. Kubvuma dai vaive mumwe munhu aigona kutiza kana kunwa mushonga kana kutsvaga dzimwe nzira dzekuti nyaya iyi iparare, asi vakaenda vega kumapurisa. Izvozvo zvinotiratidza kuti vanogona kunge vakaita zvavakaita asi mwoyo wavo wongosiri pakuda kuuraya. Kuranga kunozosvika panzvimbo isina kumira zvakanaka. Naizvozvo ikurudziro yedu mhuri yeZimbabwe tinozviziva vakawanda vanoita hasha. Iye zvinoizvi kutaura kuno kwatiri kuita kune mavidheos ari kutenderera evana vari kuroerwa nzimbe. Zvikasiyiwa zvakadaro, hasha dzikasvika pakudaro munozonzwa kuti mwana afa. Ndofunga makaonawo mavidheo evana vari kuroerwa kuba nzimbe. Naizvozvo hasha ngadzive shoma. Takumbira mhuri yeZimbabwe. Pandaive mudzidzisi inini tainzi kana uchinge waita hasha muklasi waona kuti hasha dzakukunda imbobuda wombononwa glazi remvura kana kumbotaura nevanhu paunozodzoka hasha dzako dzinenge dzasira unenge wakufunga chaizvo. Ndonauya tanga tinayo muzuva ranhasi. Tichazonzwa kuti vanziwo kudini kumapurisa kwavaenda. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh